I believe kuti Africa ichine basa kuti ipone. Nyaya yeAfrica inofana kupona pakuti as long vanhu vachiri kunamata Mwari vachitenda midzimu yavo nemashavi havapana kupona kwati kwaitwa. Nyandai vanhu vakazvibhabhadzira vati hatingabvi kurudzi rwedu. The gospel is the gospel. The same God iyeyuyu ane bhaibheri atiri kuverenga. Vanhu vasati vada kuti tiendere varungu nokuita sei. Ndiye Mwari akataura nomuromo wake kuti musaita izvozvo zvoun'anga nemasvikiro nechinyi nokubvunzira vakafa. Ndiye Mwari iyeye. Kana munhu wada kupinda kuna iye Mwari achizviti ndiri mutendi nomunamati, ndinotenda muna Mwari upenyu nokutenda bhaibheri ngaritevedzwe nokuzara kwaro. Haosi munhu ogarira ari kuseri arege kuti kana auya kuno taiwa tinonamata. Hapana munhu akamborambidzwa kunamata Mwari asika tinonamata chidzokera kuchivanhu chedu. Hatidero. Gospel should be gospel. That's why Bible rotiudza kuti pavakanga vachiparidzirwa mweya yetsvina yavo ibuda. Ndio imwe chetezo nguva yakaparidza maapostora zvokuti n'anga dzaiuya nemabhuku adzo achipiswa zvirimo. Kati n'anga inotogona kutoti ndiri nani, inototora vamwe musi wemande vachibva kuchechi Sunday mande vanenge vari kun'anga. Simba raJesu, simba raMwari rinofana kumanifestwa zvakazara. Ndinotenda kuti kana chechi yada kuva panzvimbo chaiyo, station yaitika mufirst church inogona kuitika kana nhasi iyoyo yaitika kuna Filipi. It's very possible because Simon iyeyu anga achitori munhu ainomukurumira. Vanhu vaitoenda kuSamaria munobatsirwa naSimon. Gospel parakauya rine simba, iye akakatyamara ndokutanga kutevera Filipi kuti handisati ndamboona zvakadai, handisati ndambosangana nesimba rakadai. Ari kuona zvinhu zviri kuitika, ari kutevera. Mona church inofana kusvika palevel yekuti inozunguza masimba, inozunguza kana vaya vanozviti nemapowers nokuti kwauya simba guru. Kana Satan asati azunguzwa nezviri kuitwa nechechi asati ane simba racho, noti ndiye ari kubata vanhu muguta, ndiye ari kubata vanhu mudzimba. Saka paakatevera akaona zveshuwa vanhu vari kuporeswa, vari kudzikinurwa, iye ndokuramba akatevera chechi. But anga asina kupona, mwoyo wake wanga uchiri religious, mwoyo wake wanga uchiri uya wokuti tinoita zvese nofunga simba iri rinowanika kwese. Paakaona maapostoli achinamatira vanhu vachizadzwa nesimba romweya mutsvene vachitaura nendimi, zvikanzi donditengeseraiwo simba irori. Kana ndozonamatira vanhu zviitike zvamuri kuita izvi, zvikanzi haiwa wakatukwa iwewe, uri kufunga kutenga chipo chaMwari nemari, you are cursed. So akataurwa masoko ekutukwa nemhaka yekuti iye aifunga kuti isimba rekurombera. Pane nyaya ndoda kutaura. This man anonzi Simon the sorcerer akazoshaya zvake maybe kutsanangurirwa kwakazara. Hatisori vakariparidza, but kuti kuna vamwe vanhu vakangooma kana vachibva muarea iyoyo yekumbonge vachishandiswa nemasimba aSatani, vanofanira kuti kana vauya vanyatsoziva kuti pane mutsauko mukuru. Zvikasadaro people think kuti simba raMwari rinoromberwa. Ndo zvimwe zvaakuitikawo kuti mazuva ano zvokuti vanhu vanotoita sokuti simba raMwari rakunoromberwa. That's why muchinzwa madiscussions ari kuitika evanhu vanobvunza kuti sei vanhu vachiita kunge vanonotsvaga mapowers, although we may not believe everything chinobuda pasocial media, but kune n'angawo dzinotobuda dzichiti nhingi yaunoti muprofita wenyu anga ari kwandiri ndichimupa simba. Whether it's true or not, tiri kuti asi zviri kuitika in the dark, where people vachinorombera simba rokuparidza nokuita zvishamiso muchechi. This is not the church of Jesus Christ. Kune simba guru rinopfuura izvozvo. So Simon the sorcerer dai kuti haana kubatsirwa nekuribhikwa zvakakwana, waifanana nevamwe vaparidzira nhasi vakarondera simba vachiti zvangofanana, otonamatira vanhu vachiita kunge vari kuzadzwa nomweya mutsvene nyambai madhimoni, nokuti hapana mutsauko. Saka dai asina kunyatsa pihwa strong rebuke zveshuwa, dai pakawanikwa vamwe vakaita sevenguva yedu yanhasi, dai muti aiwa zvinoshanda guru, isu ndo zvatiri kutoita. Takatoita rokutenga nogona kunokuratidza kuno munhu anokupa simba. Kana rare kutenga risiri raMwari. We are a church who want to build upon the word of God. Hallelujah.
bring the true gospel, true power, true healing, true deliverance. Vanhu vachisangana naMwari wezvokwadi. Hallelujah. The gospel, salvation, power and growth inodiwa kuti iitike mwaka uno uri kunzi chechi iri kukura. When we say chechi iri kukura, tiri kuti when people are believed to be people who are worshiping, even in our nation in Zimbabwe, mastadium anozara. Let me say this. Ine handibodi kuvanzira kana mazotadza uri gamuchira ndiri kuparidzira yaimonya asi zvinhu zvisiri out of scripture hatimboregi kuzvitaura nokuti pati yegospel rakuparidzwa mazuva ano, as much as we have this basic line yekuti munhu ngaatende anamata aite sei, ragospel rakudawo futi kuti vanhu vange vachiziva chokwadi chakazara nokuti mane mixture isiri biblical. Saka hazvibetsere kuti vanhu vaungane vakaunganira wrong doctrine, wrong teaching, because at the end of the day they go to hell. Some of the things isusu pachedu vanoziva chokwadi, among others who are preaching the true gospel, they have to question certain things so that we may not follow. Even vanotendeuka ivava kuti vogona kuvabatsirawo kuti certain things are not to be followed. I saw one man of God, the stadium anotozadza as we speak, but he was announcing that I'm coming back home with the Jordan water. As we speak, that's the 18th. Vakatozara vakaiunganira izvezvi as we speak. I'm not trying to discredit vanhu vamwe, but kuti unbiblical. There is no need for people to go there in their numbers to try to have a little bottle of Jordan water tichiti inoshanda, unless God has given an instruction in individualistic to say God wants to heal this person, and by instruction yokuti ndiite ABCD sezvaita Jesu akaporesa munhu achishandisa madhaka akati enda unogeza. It was specific, it was direct for that person. Haana kuzofamba achisa tumadhaka in each every bottle akati munhu wese asingaoni anofana kutenga anonzi mud of sin. Hakuna zvakadaro. Hallelujah. So tinokuti the power of God should not be diluted. The power of God cannot be sold. It should be true and straightforward. Why all those things can give us a historical background for confirmation the gospel, even to go there muchiona kana kuti ase zvakanaka for building our faith. But kana ndakuzviita kana kuri kuti Mwari vapa instruction yekuti vakuti ndoda kuti udai, iwewe hako se individual fine. Now we are beginning to be witch doctor taanganga kabisira. People will take their faith from believing, trusting the word of God, put their faith in substance. Tasiyane ine munhu aendeswa kun'anga agonopiwa akadombo nekabhotoro nechikwati chekamba kuti zviite kunge zvinoshanda. Izvo hatiregeri kuzvitaura. Gospel should be the gospel. Tiri kutaura hama kuti kurudzirane kuti the line of our belief and standing upon the word of God haisi imwe iya yese yatiri kuona iri kuitika. Would rather be moved in steps God directs us, making sure we are covering ground really truthful and correct. Hallelujah. Amen. Vamwe vaparidzi vakazoti speed without direction is not